Nyaya yakanga iri papa ndeyekuti amai makatuka here sabhuku yedu. Takatukana. Murume uyo nyaya yakauya achimhangara mambo ndeyekuti ndanzwa mai avachiti iwewe usabhuku hwako iwe ndehwechihuru. Masabhuku eduko ose tanzi ngatadzinge basa nokuti maMDC. Ende ndozvakatoitika pavakazojoina kwedu lavata vashanda zvakanaka. Tinokuchingamidzai muchirongwa Dare raMambo. Zita rangu naitwa Anesita Shamahachi. Inzwai mamai ndoti titaurire mambo nokuti mambo ndovanenge vasipo then mozoti tatongona murumbe nasiri mambo. Nyaya yakanga iri papa ndeyekuti amai makatuka here sabhuku yedu. Takatukana. Hatisi kutotaurira mambo kuti vazive kuti sei takakupai mutongo kuti bhadharai sabhuku wamakatuka. Handiti zvekuti sabhuku azoti mazokana muchiitana sei nasabhuku izvozvo haisiro nyaya takanga tichidikira. Takabuda panapa apa ndikasvika ndichigara panapa ndapinda kutoreji ndichidzoka zvikanze amai vabvuma nyaya yavo vakatuka chi sabhuku tikati kana uri mutongo chibhadharai hwai yekuti matuka chi sabhuku. Munoziva kuti ndakaona mataurirana kudhara pamunoti murungweni ndakatitonga maida nditadze kukupai mutongo sei mataura kuti ndakatuka sabhuku tekupaika mutongo zvokuti sabhuku akapinda sei basa akaita sei hamungazivi kuti masabhuku akapinda sei basa ese. Handiti but kana ari sabhuku akanzi sabhuku anonzi ngaatukwe here nemunhu wemuraini. Ndo nyaya yatoona mambo ndoyakanoitwa apiu iyoyo kuti vanobvuma mukuwanzwa here ramai yavo kuti takatukana nasabhuku hongu makatukana asi munofanirwa here kutukana nasabhuku. Zvinoti akunotorwa mapepa ekumakambani ayo kuti kwanzi munhu akanga kubasa akazodini zvinotipedzera nguva mambo izvi. Zvoda kubatsirwa vanhu ava kuti ngatigarisanei munzvimbo yemumakomboni tine respect nekungoziva kuti sabhuku kana atounzwa aripo ndisabhuku wamambo. Mambo ndovaisa chikonzero chekuti sei patidiwa sabhuku zvekuti hamudi sabhuku imimi muri kudei. Ibasa ramambo rikuona kuti kana mati imimi sabhuku akadai munouya kuzotaura kakuna mambo sabhuku wenyu mambo yakadai kwete zvekutuka nekuitana sei. Ndopandakakutsiurai kuti hamutukane nasabhuku pamberi pevanhu. Handiti murume uyo nyaya yakauya achimhangara mambo ndeyekuti ndanzwa mai avachiti iwewe usabhuku hwako iwe ndehwechihure. Saka uyai tindabatirwa gomba naamai ava ndozvataifunga kuti papa ngavachabuditsa muno kuti kwamambo kwamunoti mai ava vanohura namambo. Mambo vapi? Nokuti madzimambo takawanda kamambo tinongofamba tinonzi mambo vanhu vasingachazivi kuti mambo ndimi. Ndopatoita kuti isu kana munhu akataura mashoko akadaro takutsvaga kuti iwe sei muchitaura zvinhu zvakashata kudaro. Handiti makoa ndo nyaya yakapinda muno kudaro iyo yamaona pai ameno yakake chinkani yakamhangarwa before November kufunga kwangu nyaya iyoyo. Varikuratidza kuti mai avo vakaita sabhuku ndavanonzwa nyaya yehuku vakanoipa huku naivo ndodzadziri n'anga dzacho dzarwera huku kuti vahuwane usabhuku ndozvakaitaura. vaisimbisa sabhuku kuti mambo mudzimaidzike mukadzike muvagadze usabhuku zvichida vadzimaidzika mambo ndobva vagadza munhu usabhuku yase vanhu vane mahoko nekudinidini vane simba rokuti vanopasa vachiumba vachidinidini vakuda kupasa zvavakaumba voisa zvimwe kuti tinosvika kupi mambo navo vanhu
usabhuku ndehwenyuka. Ndimunoona mhosva yasabhuku aparei mhosva. Musabhuku wobviswa. Handiti makwa. Abviswa sabhuku pogadzwa umwe sabhuku nemi. Vakaita vanhu pane munhu avakanganisa asina sabhuku paakaroverwa huku akapuwa sabhuku avaishandisa maishandisa chii Muripo kasiyenga vatauri. Ndoda kuti munyatsoona kuti nyaya dzakona dzegwinya. Pakaitaura kuti waigwendereko vanosiwa. Kana bepa ravaisaina mapepa ino pamobi mimi pavanosaina kana akandisa wamusoro aisaina kuti chii. Inyaya dzekugadzira pachigadzira handina kana wandepa. Bari muchikurimembare kuti pane nyaya dzakanetsa kuzi semusapo ndichaudzwa kuti usapo wacho mauwana kupi zvafamba sei kuti iyo wakazonzi wawanikwa kupi takazozviwana rekuti wawanikwa kupi aiwa ndikuti zvazvami nyaya yanga iti kuti akanyatsa kwaka ndikuzizera ini ndanotozvikangano pane zvakanetsa pane nyaya dzaitaurika amai avai vari chiingwai avari vamwe vacho avanosira ndovazivaanazikundaiava ndaiva kurangana vavari chii onaitu zvavaipiwa handisiri ndakada zvinhu izvi but ofisi yedu imwe chete zvingori chinowanda but vangoti chiri kuutsukisai nevava problem iri pavanhu vari pano havana kuzodzoka kuvanhu kuti aiwa nyaya yakazogadzirika yekuti taishandisika kuti sabhuku wauya sei zvadisaka tikazongoti ndovaasapa handizve nokuteerera ini ndakateerera mashoko erano kuti vakafunga ivo mumufundo wavo varifunga kuti hamene zvamakazoita because vanhu varipo vanhu vakambosuspend vakamiswa kuzaamira handizve saka pakuzodzoka kwazvo zvakazodzoka zvaari munhu wani vanhu havana kuzoudzwa semaudzirwa vakamboitwa pakutanga saka vanhu vakasara vaine kukazika nokanambonzo vanhu vakasara vaine pfungwa yekuti saka vati saka mai ava pane funhu dzavazonoshandisa inokosha kuti pejibude ndobva pakabva kutukana saka problem haisi yenyu vanhu muripo nevanhu vari kuno kuti patakata zvatakaita izvozvo vanhu vaifanira kuzokondatsa zvigadzirisa nouya kuvanhu ndo yaifanira kuitika nomarona inobayirwa aiwa ndiri kuti anogadzima ndikaenda kugadzima malaria ine mashoko vanhu kuti chii aritarizvekuzispata control committee takapuhwa simba rekuti hatisi kuda makomiti of 7 komiti yamambo ndiyoyo komiti of 7 sabhuku ane vanhu 7 vanoshanda navo ivavo ngavangoita chii komiti of 7 yatona yedevelopment ndo nyaya yatakanga taendera kweko handiti kutove naro ava havanei havatofanira kunge vainaro ava palebhu yaro bepa racho ibepa ramambo rinofanira kunge riri muno muofisi korekoti vairi kuwanana ndo zvatirikutaura kamambo kuti vichipuhwa raipirwei palebhu yavo mambo gadzima kuna mambo gadzima kwakaitwa meeting yacho kugadzima ndokatati mambo avakanga vatorekora makatohana mubvunzo namambo vari pakuna mambo chindero mambo ava ndobva vapa imini takapiwa tose masabhuku akangana aiwa aikupai ndiani ndinengedaropai asi hazvina kuipa kuti makapiwa because vakangopiwa vafambisawo shoko zvinhu zvakaitika saka ndovakaita
Abaranja muri kuona mabuya matipa picture yakasipa mama. Isusu patakazouya takauya tichiwana masabhuku aya achingovepo kuti tizive kuti pane zvinhu zvakamboitika zvakazodini hatina chatanga tichiziva, asi pakushanda kwataita nawo isusu ndekuziva kuti zvinhu zvakamira sei tisingazivi pane zvinhu zvakambofamba zvichidai. Takangoshanda navo mai ava vachingove sabhuku. Hatinoziva kuti vanhu vese vanobva pese panhandinga apa vachidai vanonosangana kupiki stori zvezvikwa ikoko zvezvidho kupiki stori kuno kuofisi kwedu. Havasi vanhu vaenda uko ndizvo kwavaienda handiti mapawa. Saka vachienda uko tikatarisa nyaya dzepolitics dzine dzimwe dzamakazoti tinopa munhu idzuku musapinde uko takaimanzwa kwandiri kuti apa panenge pakamira sei. Masabhuku edu uko ose tanzi ngatadzinge basa nokuti ma-MDC muchiri kuzvirangarira ndomwacho mukazviramba zvevava saka hatingaise politics zviite kana vava vachizviita pano kana taanavo vane vakudii vakukontroleka plus mambo pamusangano kapa munozviziva ende ndozvakatoitika pavakazojoina kwedu vatanga kushanda zvakanaka. Saka nyaya ingoripwa ndeyekudai maonerano pakaitika dambudziko zokuti hapana kuzoudzwa vanhu kuti zvii zvakazodii zvakatora nzvimbo, asi vanhu vakambokahadzika nezvakambe zvaitika. Saka vanhu vanoda kuti vatanidzo vauite kubudikidza nekuti une makuto vaudza vanhu kuti zvisabhuku zvakazogadzika yesabhuku vatakudodii kuitira kuti vanhu vakwanise kunomurespekta because vanhu vairi vatsoro vese vanhu vairi vatsoro vese vanhu vamwe vanozivana zvokuti mune makuita zvavakuita vaindi vanogadzisa avo kana kudzida munhu anozonoudza vanhu matoro amese komboni yacho vanhu voudzwa kuti ndesabhuku kuremekedzei pane zvakazogadzirisika pane zvamakagumisa muchiziva ofisi yakagadzisa kuofisi yainazoda kufamba muvanhu anomavanhu ndizvozvona vanhu vanozoenda kuya vanenge vazenge vazokanganisa pamusoro pezvo vanenge vane mhosva vanofanira kuudzwa vanozi vampatoi vanhu vakagumisira vachiziva munhu akasaspenda ndizvo vanozoziva ngati vamwe mbeu vacho ungatohoreswa naye sabhuku vatikochikundeka chino mbeu mambo yakahorwa kangana hapana ripoti yakauya kuti sabhuku yakutinyima mbeu vanhu vachihora mbeu naye achivapa mbeu iyo yamataura mambo ekufanira kugadziswa naye kuti paingwe totaura sabhuku ndeuyu ushandai nasakatupa ngoba vaifunga kuti vari kutukana malevho yavo vachituka sabhuku ndo vanga vane huko mbabva yakaomba vari munhu vamakatorombera hazvisirichi nananyadzanga kiuye ndamakarombera
saka nyaya inoda kuzogariswa kumusha akazowanikwa nguva munonga takafiwa Tagafiwe touya kona mama. Tazozoyapo kuona vanhu akumbotakato kutaura nevanhu kuda kunge vanhu vanotaura kuti chibati usabhuka wavhoteri zvavo asi nyaya yekuti kungonzwa bosabhuka danimangani zvaari kuita zvakashata saka zvinoda kunzwikwa hatisi kuti anovhoterwa but vanhu zvavane vachichema zvida kungonzwikwa zvichemo masundaroko rwengu pamusoro iwo kutoka chokwadi ndinochichema kuda kwasabhuka hatina kana mugari nazvo zvakutisa mbeu ichataurwa inini chaichai ndakapenza ndifanire kuchitora mbeu nasabhuka achitozvinzwisise kana makuti sabhuka ndikaona mbeu ndikaona sabhuka nokuti sabhuka vane vavo vavanenge pakoita vavasingapi asi murumva zvimwechete namai vari pano vanenge vakunzi vanzitai kuti maisijo vari kurwara ini ndingasangana maisijo sa 14 oktoba pahospital apo maisijo umwe vamwe vanhu vanofamba navo ivavo vachiti vakafunga nezvanenge vafunga kuita vanoshandisa maisijo yavo isusu saka tiregana tiwo yapo vanhu votaura zvitemo zvacho mama handizoiri ndiyo chaichayo mama hatisireva kombo kune mapolicies aya ekuti kune masquata vanhu vanongopa munoziva kuti hondo iyoyo makora yakakura saka kunouyeriwa zvitemo zvavo zvavanotaura vanhu vakasiyiwa nemurungu ivavo ndo vanofanira kunge yes hakufaniri kuzowedzera vanhu ichiita kunge inonzi mese nyararai manzowarirazareva matambudziko ose munawo tida kuuyako vanhu vodi zvavo votaura ichiona kuti uremu hwezvinhu izvo zvavakamira sei mugere sei vanhu kozi donzo redu nderekuuya nosai hatipo pakuwedzera kukonana kuvanhu asi kamauya muri kuchema kana nekuti munhu waino makatipa kuti ari kutungamira otonga nedengu ndizvo saka ndo tichada uya tinigwe kune vanhu vasina maharirana kune vamwevo vagere vanhu andimazvona saka basa rei kuti munotsvaga mafuta muuya navo pano 20 liters mupa vanhu vari pano noti adzava torongwa teti tikuya musaga noda kuwedzera kuti pamusoro pamwe munhu anonzi Spartacus mwana wangu akasiyirwa imba nambuya vake ndiye uri kunzi ngaabve iye tati tikuya